Yo. Ah, sekuru, titambire. Ah, tauya. Mobva nepiko ra sekuru? Ndafunga hazvanzi yangu. Sekuru haungari pasi. Yes mwana mai. Ndationa mwana mai wangu. Ah, magonesi. Kwakadii ndiri kubva nemumombe umu. Nemumombe? Eh, ndachimbotsvaka charuveka. Ha, charuveka yanetsa. Ah, Bhuru iri. Ndakawati akapasa garden ikokoko. Ah, bhuru iri rinonetsa. Eh. Pari sei pamusha pano? Ha, pamusha pari right sekuru. Eh. Vakadiko vana mainini kumusha. Maiwe, vari kutambura nekukohwa. Ah, Mabasa emazuva ano anopera. Nozhara kanjani? Ah. Mamukira nguva yekumombe uko. Ii, ndamukira makuseni seni. Mane zhara zve. Eh. Muitigwa chisadza. Ah, zvingatobatsira kana kakatoita kadovi. No. Madiro andoita Melissa. dovi mazuva ano. Melissa uya mwanangu. Alright, mai. Ha, Wasuka ndiro dzetii? Ndasuka. Wabvisa madota. Eh, ndatsvaira. Watsvaira mumba. Ndatsvaira zvese. Warongedza ndiro dzose. Ndatopedza zvose. Chitiitirawo chisadza newe nemunyemba une dovi nasekuru tidye hedu. Tiri pano. Nhai amai, muda ndizorora nguva ipa ndabvira ndakangomira. Melissa ndokurova zvoa. Eh, kana mazuva ano Ndokurova zvoa ka. zvakaoma. Saka uda kuti ndidzinge hama dzangu pano nokuda kwako. Ndiwoda kuita mai vemusha pano. Eh? Ndiwoda kuita mai vemusha pano here? Zvomunopindurana neni kanji mutuma ndakakuudza rini kuti handidi zvemunopindurana neni kani ndikutuma ndakutuma ndini mai vako. Kawo uchida kuti ndife usare ugare pano usare uite maiwe. Ko uida ndovaka musha wako tora zvinhu zvako uende unovaka zvimwe musha wako uko handiti? Ukuzviwa here zvandikutaura newe? Handidi zvemunopindurana neni kani ndichitaura naye unozviwa? Handidi zvemunhu ondinyararira kana ndichitaura naye Melissa. Ndotorevesa. Ndati unozviwa here? Alright. Eh, ndonobikira sekuru sadza uko. Alright. Ndodzinga hama dzangu pano nokuti kwai mwana wandakazvara ina hadi zvokutumwa. Ah. Hamuna kuti uda ndiita mashura nhai sekuru. Ah, vana vemazuva ano kani. Havazivi kuti ndikafa panapa imi ndimi munosara muchivatonga. Ah, kwazvo. Havazivi avo. Eh, ndizvo. Tingoitigwa mashiripiti akadai nemwana wandakazvara. Ah. Ndakatoona vamwe vana ipapo pamudlambanje apo ndo zvavanoita futi. Kasika uye pano Ah. nesadza tidye nasekuru apo. Zvakaoma wakomana. Saka makakohwa here sekuru? Ah, chibage chiriko. Oh. Eh. Aiwa. Ah, zvetani tinomboiwana. Regai ndione benzi raenda mumba umu kuti Ah. pane chiri kubuda here ipapa. Aiwa, zvakaoma. Vana vemazuva ano here? Vanomboziva hama. Ah, zvakaoma chokwadi.